Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions tichingoti mangwanani akanaka. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yokutanga yakamira sekudai so: hanzi makadii zvenyu mukomanashi, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu. Inini ndiri mudzimai ane makore 40 years ekuberekwa. Ndakaroorwa mukoma uye chinondirwadza ndechekuti kumusha uko titori nevana vedu vatatu ende uye mwana wedu wekutanga izvezvi atori muform 5. Zvinova zviri zvinhu zvekuti zvinondirwadza kana ndikatanga kufunga zvose izvo zvandiri kuita. Mukoma zvakazoitika ndezvekudai so murungu akabva azonditi since baba vake vachembera, akabva ati anoda kuti baba vake vange vachiva nemubatsiri kana munhu anovatarisa almost 24/7. Saka ndinogara ndiriko kumba oku noumwe zvekare umwe musikana webasa. Inini basa rangu rangova rekuti ndinge ndichitarira baba vemurungu wangu, because kana kutozviitira chaiko vava kutozviitira, tinotovapfekedza madaipas. Ndingangoti ndiri kungaita basa rehuke. Saka ndakati murungu andiudza zvose izvi already painge patova nemunhu umwe wandingangoti ainge avamo mulife mangu, but rudo rwacho rwanga ruchiri pafoni mukoma. Ende uyu mukomana uyu wandiri kudanana naye, kana kuti ndingangoti wandiri kugara naye, iye ane makore 30. Saka pane musiyano we10 years. Ndakamusiya nemakore 10 ekuberekwa, but iye anoti anondida zvakadaro, ari kuti iye kana kundiroora anoda kundiroora. So mukoma, izvi zvose izvi pazvakaitika zvekunzi ndinge ndichibviswa kuya murume kwaainge achiziva ndichishandira, handina kana kumbogara ndamuzivisa. Ndakangomuzivisa pekuti murungu ainge ada kuti ndinge ndichiita stay in zvechokwadi, akabva akonfema nemurungu, but ndakabva ndamuti murungu ati iye haadi kuti pamba pange pachisvika vanhu. Saka each and every Friday ndo pandinochaisa, ndobva ndaenda kumba kumurume wangu uyu boyfriend uyu wemakore 30 uyu. Zvose anozviziva kuti inini ndine murume wangu. Saka iye anongoti I am going to be patient with you, kuzonosvika uchizorambana nemurume wako ndinenge ndiinewe. Saka mukoma, ndichiuyawo pano ndiri kutsvakawo advice yekuti ndoita sei, ndoramba ndichienderera mberi here neuyu wandiri kudanana naye. Ende ndichipinda mumarriage, munongoziva kuti kana ukapinda muwanano uchiri mhandara unenge uine kamwe kakuzvivimbisa kaunenge uinako kekuziva kuti kana chihure handingambofi ndakahura, because kana ndakakwanisa kuzvichengetedza kubva apo pandainge ndichiri musikana kuzonosvika ndichipinda mumarriage, zvino chii chingazokonzeresa kuti ndava mumarriage ndinge ndichizohurira murume? Ndakatopindawo ndikapemberwa zvakanaka. Murume wangu akatopawo testimony kuchechi yekuti zvokwadi akatozviwanira mukadzi wake ichiri mhandara. Zvikava zviri zvinhu zvakandifadza. Zvino takazoti tava kuno kuJoni, mukoma ndakangokaruka ndatongonyura murudo naye mukomana uyu we30 years uyu. Iye ainge achishanda nevamwe vake vainge vachivaka jurawo panext door. Saka inini ndaipota ndichimuonawo apo pandinenge ndatumwa either kunotenga zvandinenge ndanzi ndinge ndichienda kunotenga kumashops. Saka iye aibva azoti ndinokumbira kuti tinge tichingofambidzana, neniwo ndiri kuda drink. Saka akabva azongotanga kungokweva mwoyo wangu nekudawo kwezvimari izvo zvaainge achindipa. Apa munongoziva kuti kune varungu vaya vakaomera vekuti patii unongonzi tora chingwa chinenge chiri dry nekapu yetii, sometimes inenge isitomborina kana shuga. Saka mukuzonochema-chemawo kuti aye varungu vacho ava vanotibata rafu kana chisevo. Munhu anongotenga saga remapotatoes necabbage nemaonion otokuti ndo chisevo chako ichocho. Ende iye akabva ati kana zviri izvo zviri kuitika, inini ndichange ndichizokupa mari each and every day. Saka zuva roga roga iye ainge achindipa 200 rand yekuti ndinge ndichizotengawo zvekudya.
ende ndakabva ndazocalculata ndikaona kuti murume wangu kana iri mari chaiyo hapana kana mari yaanombowana. Ndikabva ndacalculata kuti munhu uyu kana achikwanisa kundipa 200 rands each and every day ingori mari yekuti ndikwanise kutengawo zvisevo nekungotengawo zvandinoda. It means kuti muchinda uyu mari iripo, ende zvechokwadi macontractor ava kana mari chaiyo mari vanombobata. Takabva tazongoramba totaura pafoni, mafoni numbers ake ndakangomasevhawo sekunge munhu anondiruka musoro, because iye sisi vake vanoita zvokuruka musoro. Saka ndakabva ndangosevha mafoni numbers ake nezita rasisi vacho. After andi-introducer kuna sisi vacho, ndikabva ndaenda kuhair salon kwavo. Pandakazoenda ndikabva ndazonorukwa musoro wangu, then ndokubva ndazoiswa manails. So ndakabva ndasavha number dzacho, ndikabva ndaita sekunge dzainge dziri zita, ndikabva ndaita sekunge ainge ari mafoni numbers asisi vacho. Kunyange murume paainge achitobata foni hapana kana chaainge achimbosuspecta, because ndaiti kana ndava kuenda kumba paya ndaibva ndadeleta mamessages ose ndobva ndangosiya mamwe mamessages aya atinenge takangotaurawo mastories anenge ari general ndo andaingosiya iwayo. Saka dhiri rangu rose iri harina kana kumbogara rakabatwa kubva paakandinyenga ndichimuudza kuti ndichambofunga nezvazvo apa ndainge ndichiona kuti iye mwananisa mudiki kwandiri kuzosvika ndichizongobvumawo. This was after andivimbisa kuti ainge achinditengera foni, ndokubva azonditengera foni iya, but foni iyi ndakangoti ndichingonoitengerwa ndokubva taenda tikanobatisa foni. Ndo foni inotoshandiswa naamai vangu pari zvino. Ndakabva ndamudawo munhu uyo mukoma, handidi hangu kunyepa. Ndikabva ndatanga zvino kuchirara naye. Kubva day 1 hatina kana kumbozvifunga zvekushandisawo macondom, because inini semunhuwo akangopindawo mumarriage asina kumbogara aita zvemusikanzwa. Apa pandakazotozvifunga after tatoita bonde kuti ko munhu kana uchiita zvechihure panoshandiswa macondom. Saka kuti tinge tichizorambana zvainge zvonetsa, because inini dambudziko rangu randichiri naro, ndine dambudziko riya ratinoita vanhukadzi rekuti kana wasangana nemurume uchishandisa life pasina kana protection, unobva watanga kungozviudza kuti saka izvezvi munhu uyu ndatorara naye life, saka it means kana ndikarambana naye ndini ndinenge ndatozvinyudza, kana kuti anozongofamba achizvibhiga. Ndikabva ndazongoramba ndongosangana naye pabonde kudzamara iye azoti ainge oda kugara neni. Ndikabva ndamuti hatikwanise kuti tinge tichigara tose. Ndo pakabva pazouya mukana wekuti inini ndinge ndichizogara kubasa. Ndikabva ndamuti iwewe zvauri kutaura zvekuti titsvake room panotinetsei, nekuti sezvaunoziva kuti ndine murume. Iye akabva ati saka ndinenge ndogara newe pano pabasa pako. Zvino mukoma ndo zviri kutoitika izvezvi, ndigere naye pabasa pangu nguva dziya dzekuti vanenge vari around, anoti akachaisa anobva auya kwacho kunoku kwandiri kushanda ndiri, asi pavanenge vari out of the province ndinenge ndichingogara ndiri ndega. Iye haatombondimakisi zvachose. Murume wangu kana akafona, aiwa murume ndinototaura naye, but murume ndinongomekawo shuwa kuti kana akada kutaurawo nyaya dzedziya dzinenge dziri sensitive dzekuti bonde chichichi, murume ndinobva ndangomukata zvangu ndichiti handiti ndichauyako here neweekend. Saka there is no need yekuti munge muchingondiudza pamafoni, asi kana ari matext message murume ndinongototaura naye. Kana achida kuti tinge tichimboudzana zvekuita bonde, then tinobva tangotaura zvedu izvozvo, but life kana uyo wandigere naye kana ndiinaye ndinoavoida at all the cost, because iye anoti ndinenge ndichimurwadzisa. Anoti kunyange maweekends apo pandinenge ndiri kumurume wangu anenge achinzwa kurwadziwa. Zvino ndakamuti naiwe apa kana uchispenda from Monday to Friday uineni, tingangoti from Sunday, because kulocation uko ndinobva somewhere kuma4 kana kuti kuma5, ndichitira kuti mangwana acho makuseni ndinge ndichizomukirana nebasa. Saka anotitangirira kubva Sunday kunosvika Friday ndichinochaisa. Saka ndakamuti naiwe saka unoreva kuti hauneti neni here? Iye anonditi haanete neni, and with our age hanzi ndo zvimwe zvezvinhu zvinoita kuti arambe achindida. Naye zviriko here izvi zvandiri kuita?
nechikomba changu ichi ndodii nacho, ndochiramba here? Ende ndakatombozama kumuramba but munhu wacho haarambiki zveko, akatomboti kana ukandiramba, which means ndinenge ndotozviuraya zvangu. Zvino pakadai ndoita sei? Handidi kuti munhu ange achizozviuraya achifira ini. Ndinoda kuti kana achizongofa afe hake, but zvinenge zvisina zita rangu mukati. Ndinokumbirawo kuti muzondipostirawo nyaya yangu kune vedare renyu. Ndiri kutsvakawo ma-ideas, please assist me. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu makuna chaiwo. Zvakangooma hazvo vedu we. Hanzi ndaingotozvibhiga ndichiti ndakapindawo mumarriage ndisina kana kumbogara ndakarara nomumwe murume, but now ndakabva ndazosangana nesecond boyfriend anondifadza kudarika murume wangu, but dambudziko makore. Tiudzewo mucomment section kuti chii chinoitikawo. Vamwe vakadzi kana vapindawo mumarriages avo vachiri vasikana vobva vazoda manje kuchizotanga kuita zvechihure vava mumarriages. Please tell me what you think in the comment section. Ndegedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadii zvenyu mukomanashe, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu. Inini ndinoda kureururawo utsinye uhwo hwandakaita. Harontino kana zvakashanda kana kuti zvichazomuafekta mwana uyu mukukura kwake. Pamba pandainge ndigere inini nemurume wangu painge paine umwe mukadzi uyu honestly I don't even know kuti chii chakaita kuti ndinge ndichimuvenga. Munhu ainge atongori bho zvake, maybe runako rwake zviya zvokungoti akangokaruka asvika pamba apa achitsvaka imba. Takarwadziwa because tikabva taona kuti mavakirwo acho ainge akaitwa mazuvano. Handiti isu vakadzi vanonzi tingori nemadho tinoonekwa sekunge tisiri kana chiro, saka taisada kuti landlord ange achimupa pekugara mukadzi uyu, but takazotoona vava kutorakidzwa room paya nalandlord. Takabva tanzwa sekunge nani mushure mekunge taziva kuti munhu uyu ainge aine murume wake, but murume wacho manje iye ainge asingagari naye at all the times. Murume wacho aipota achiuya achienda, anoita zvekudriver matrucks, but mukadzi uyu mukoma akabva andipa BP seni zvangu because akati atanga kugara pamba pedu. One day ndakati ndakabata phone ndakarwadziwa because ndakabva ndazoona mamwe mavideos awo andainge ndisati ndambosangana nawo mufoni yemurume wangu. Ndikabva ndabvunza murume kuti nai miko izvizvi, akabva angoti ndangomaonawo mavideo awo atova mufoni. I think kuti WhatsApp yangu yangoita automatic download. Kuzonotarira WhatsApp yake kudai wanikwe mavideo after mavideo epono oga mukoma kune rimwe grupu iro raainge ajoina. Ndo kainge katorike kutotanga kutoonawo murume wangu achijoinawo mavideo iwawawa ebonde. Ndakabva ndarwadziwa ende ndakabva ndatanga kuita sekunge painge pasina kana chandainge ndichimboona, kuzosvika ndichizongoramba ndichingomutrace. Ndaiti paya ndikamboita zvimazuva ndisingabati foni yake, ndaizoti kana ndikabata foni yake ndikaenda kuGoogle kuya ndikanotarira history, ndaiona kuti history yake aitosecha achitsvaka vakadzi ava vane magadziko mahombe, ende ainge achitsvaka vaya vanenge vachibuda vachiita zvekutambisa magadziko avo. Zvinova zviri zvinhu zvekuti zvakabva zvandipaka kutsamwa. Apa ndikabva ndatanga kutsamwira mukadzi uyu, ndikati uyu mukadzi uyu akangokaruka atanga kugara pano. Iye I think kuti ndiye akakonzeresa kuti murume wangu ange achipindwa nemweya uyu wekungoramba achingotsvakana nemavideos evakadzi vakatakura kurema kudaro. Ndakabva ndangomuvenga mukadzi uyu ndichingomushayira mukana because munhu uya wekungoti aingoswera mumba make aiti kana akangobuda akasuka zvindiro zvake ndokubva atopinda mumba make. And worst of all, murume wacho paakazomuisira sink akabva azoisirwa kasingi mumba imomo, tuya tumakabhodi tuya twekuti tunenge tuine kasingi pamusoro. Munhu kana panze tainge tava kusatombomuona, aingoswera achingoona mamovies ake mumba make ende ainge asina kana ushamwari kana nani zvake. Saka ndaimushayira mukana because ndainge ndakambopiwa munamato, ndikanzi munamato uyu ndowe kumuodza moyo kuti ange achibvapo
apa pamba apa pandainge ndichigara. Saka ndainge ndakanzi munamato uyu kuti unge uchishanda zvinenge zvichida kuti ndinge ndichinodonhedzera mumba make kana kungonoukanda pasi pemubhedha wake, asi ainge asina ushamwari nemunhu. Mukoma ndakazotomubatirawo pamwana wake. Zvakaitika ndezvekudai, so ainge aine chimwana chake, saka chimwana ichi chaiva nezvimwe zvimarompa, then akabva azorasa dzimwe hembe dzemwana uyu dzainge dzasakara kana kuti dzainge dzava kusakwana. Ndakabva ndazongotora chimwe chirompa 1 ende ndakatonochitora kumabhini. This was very late at night. Ndokubva ndauya nacho mumba mangu. Kana murume wangu akatondibvunza kuti naiwe ko chii chawakabata ichocho, ndikabva ndati hapana hangu. Ndokubva ndachimuneredza ndikachisungirira muzambia rangu, ndikabva ndangochitsvetawo kwakadaro uko. Then murume akazoti aenda kubasa. Ndokubva ndazoenda kumasowe. Ndakati ndasvika kumasowe kuya ndainge ndatotaurirana nevamwe madzimai. Madzimai ava vakazoti vatanga kuita minamato yavo, vakabva vati iyi minamato inotoda kuti ndinge ndichiita ndiri mumba menyu. Ndokubva vazondiudza zuva iro ravainge vachida kuti vange vachizouya. Ndikati zvakanakai, mari yenyu muchasvika ndakakubatirai, because vainge vatondichaja mari yavainge vachida. Vakanditi ivo vanoda 100 but as long as ndiine 50 vaikwanisa kufanizondiitira minamato yekuti mukadzi uyu ange achiora moyo, ange achibva ende akasaora moyo, mwana wake ange achizofa. Icho chisikana ichi chandakazoitirwa munamato yekuchigadzirisa namadzimai vaya. Madzimai vaya vakabva vazouya mukoma, ndisu uyo tikabva tatanga kubata munamato. Munamato wakabatwa mukoma. Vapedza kudaro ndokubva vazoradzika chiya chiromba chiya pamberi pangu apo pandainge ndakapfugama. Vakabva vanditi ndinoda kuti unge uchitukirira. Ndichitukirira kudaro vainge vakabata mbiya yavo iyo yavaipota vachindimwaya nayo mvura, ndichingotukirira ndichimutuka mukadzi uyu ndichiti ndinoda kuti unge uchibva pano. Kana ukazabva pano mwana wako acharwara, ende acharwara kusvika afa, ende murume wako ndiye achazokushora, because handiti pawakatsvaka imba wakatsvaka uri wega imba iyi. Saka ndikuda kuti unge simuka uende kunotsvaka imwe imba. Madzimai vakabva vati minamato yangu yainge yadavirwa. Vakabva vazondipa zvekare mimwe minamato yavakanditi ndaifanira kuti ndinge ndichizogeza nayo kwemazuva 3 kuitira kuti mhepo dzacho dzisazokwanisa kuzodzotswa kwandiri kana kuri kuzonzi vanhu ava vakada kuzoita back to sender. Minamato iyaya yandinenge ndageza nayo back to sender yacho inenge yava kundishaya mumhepo. Ndakazoita saizvozvo for 3 days ndisingarari nemurume wangu. Ukuwo ndainge ndichigeza nayo minamato yavo madzimai ava. Asi mukoma inini nemurume wangu takasvika pakubvapo pamba apa, asi chainge chichingondinetsa ndechekuti mukadzi uyu haana kana kumboratidza saini yekuti pane zvainge zvaitika kwaari. Ini hangu ndini ndakazongoti rekedzai ndinge ndichibva pano kungoti ndinge ndichikunda muyedzo. Ndainge ndototyirawo wangu murume. Ndokuzobva kwandakazoita pamba apa. Nanhasi ndinongonzwa zvichinzi achigerepo mukadzi uyu nemwana wacho achiri mupenyu. Saka handizivi kuti mwana uyu wacho neminamato yose iyo yandakamuitira kuti hazvizomuafekti here in the future yake. But ndo confession yanguwo iyi mukoma, ndipostereiwo. Ndinoziva kuti ndakakanganisawo vanhu vaMwari. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangoma zvedu we. Hey, feel so sorry for that innocent child. Zvakangoma zvedu we. Pane imwe zvekare message yandichazoverenga yandakatumidzirwa yakabva kune vamwe step mama. Hey, zvakangoma zvedu we, but I feel so sorry for that innocent child. Vedu we, kana muine vana vadiki, try to take care of them. Ko ivo vanzvadzi ava kuzorasa hembe dzemwana dzavaiona kuti dzasakara mubhini ndo zvazvinoitwa here? Kune vanoziva please tiudzewo kuti what is the proper way yekuti unge uchirasa hembe dzemwana. So strange. Hey, zvakangoma zvedu we.